Panapa takunoti vakomana with the regime they are now responding kune mashoko atokwana Bomushogeza. Aiwa tiri kuona kuti they are trying to be vocal vachiti his protests they are going to fail. Sana pina mashoko aiwa vanhu panapa tiri kunoti paita a clash and debate. Mama citizens nemamasses avo they are pushing kuti aiwa Geza zvaari kutaura ndo zvatiri kuendera nazvo, but vakomana the regime amati vari kutemba nei vachiti these protests they are going to fail. Don't subscribe or like on the bell icon. Panapa tisati tapinda mashoko anobuda chitokwa totanga taenda pahendo yevakomana veBBC vamuri kuona vanoposa vakomana ve2030 vachiti Geza is shaking pillars of power around ED. Temperatures are high in Zimbabwe. Team 2030 now preparing to defend ED against the people. Tomashoko andakanyogwa panapa navakomana veBBC vachibudisa vakomana ve2030 vari kutizama kudefenda mutungamiri wenyika. Toenda pahendo yaGachange ari kuda nyora chiti the Blessed Geza protest will fail because they are led by disgruntled factional political comedians with no plan and direction. Kungovhundutsira vanhu muchamhanya chii chinenge chamboita kuti ndimhanye. Anyway, ED is not going anywhere. 2030 vanenge vachipo vachingotonga muchingokukura vachingotonga ndomashoko ari kudaita kwapana naGachange. But when we go background manje tiri kuona kuti mukomana anonzi Bombshell, mukaona nemakomana mawo veterans, mukaona neanother section yevakomana the military, panapa pakubuda paita mashoko ekunzi aiwa vakomana panguva inoi vanhu vanenge vakati jamukei mbichana. And as much as we know kuti aiwa mapurisa vanhu vanongoziva kuti aiwa mapurisa vanhu vari submissive zvekudaro makomanzi anenge angopiwa vanotongofollowa ipapo, but the fact yekuti vamwe vanotaura zvekuti kune another section yemasoja inenge iri kuti jamukei inoda kuti takanzwa that company inofanda food yevakomana mabarracks iri kunzi panguva ine vanhu masoja vasikana kutomboziva nyama and the likes zvirwere fomurwana Geza. Vanhu panapa vari pamusa marumors ari kuti aiwa panguva ino nemasoja acho anenge atodi ajamuka. Mashoko ari kuda panapa atakuona kuti vana Gachange vachiti this 31 March plan iri kuuya ichiopposa vakomana ve2030 inogona kufailure. Mashoko atiri kuona kuti pari kuita clash pamusoro pemacitizens nevakomana vethe regime. Mbonidzai mafunguro enyu kuti munoti kudii pamusoro aiwa this 31st protest, kuti munoti anobudirira here and why. Pinda comment section medu mutidze mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.